Iro soko warinzwa maidi. Indaropa fats kwa unse inti dishi. Anzara hindi ya ndiba. Hei, ndandaro wadzi wakutu seta seta wanda ita wakutu. Kezo, shumu. Hei, mbrecha. Ndiye, nisos. Ndiye. Ndiye, shuwa baba, ndiye. Isoko, soko. Tula, tula, shuwa. Tukuya! Tukuya! Bye bye nashe. Hey. Bye bye geza. Hey. Geza mau. Hey, wachu yani. Mira indi kwenye. All right. Kuziri sei. Ziri nani? Wakumana. Mabasa gungo daro daro. Guda guda iso mashika pano. Guda guda mashika pano. Hey, oh, shere. Penya kutoka niki kumba kumba. Ah, nasa wira shere. Pita sa wira imosha iro wakumana. Ah, imi. Pidei. Oh, right. Yaya topera mvura she baba dzindi chingogara pano takagara. Kunge tichapisa. Mimba kutopisa futi. Ah, unoona mai. Dzimi munowanza nyaya imi. Ah. Ei, yaibva, yaibva. Ah, yaibva. Akura toni. Ah. Ah, yaibva baba dzi, yaibva, yaibva. Ah. Tarisaidwa. Yaya kutoku rostika ne mafuta. Ai, waje maiti wakomanaka. Unobika kuchimhanya maiti, unobikire kuchimhanya kudaro. Ai, wa, ubiki kuchimhanya bakudaro ba maiti. Ubiki kuchimhanya ira kuibva ba. Tarisa tambo idzo, tarisa tambo idzo. Tambo idzo zvakaita kakuomarara idzi. Ah. Boidzosera pamoto imboti kuti imboti. Ati mama tova gezesa maoko here netango guru. Sawira ndove pano maiti, hapana kwano enda bako. Ngaimboti kwate kwate vanogara, vanoigarira. Dosera pa moto. Dosera pa moto. Fara fara fara. Ah. Sawira. Sorry menga mato geza mo ku gai wachi garira. No ibva. Ai wa ini ai. Ha? Ini ve gandi ene da sia mwana. Aiwo. Ah, garai sawira, garai. Ah, da sia mwana. Ah. Mai ji. Chema. Uya unzo shamani. Ah. Friend dongorere vamwe. Mai ji. Eh, sawira. Uya unzo mai ji. Ah. Ah, sorry, chamari. Mira, yai kamko tipere mvura. Naisa tu mvura. Naisa ni madomasi maonye ni ilvinungu sanga na sanga. Kwa hati nasa wila ni changari. Kwa kwenda? Munanga kia sama oko. Ayo, anda. Siya mwana regandiene ni manyewani. Oh. Ah, wala peche. Isa, tichato kubudi isi. Bukwa sindika buda madomasi. Isto kareche ino pisa. Karembi. Sa wila mama hata za kuita peche nzine chikafu. Ayo, regandiene. Ya Kwakaoma. Unoona kama ideka. Kukara. Zitamuri takara sima. Tutitadza kuzviraramira kune vanhu vanouya. Siku ne muna singagara mumbamake. Singagara kumbapake. Enda anonzwa wema kuti nditi chii. Utsai. Pese patana kupakura. Muna asvika. Pese patana kupakura. Kungoda kuisa kana kudya switi pamba pano kwakutochikisa. Chuku cha drinki dire mau. Kumbe kuna kone yoso muna asika. Yee, yinduka tinda zvitadza imi ndazvitadza na bhuru uyu. Kwa zvifunga nguva iko zveshe. Ah, bhutsu ndangoitora ku kitchen ubvadaisa. Ah, ndashiye kuzvipi kungo zvifunga nguva iko. Chinja kuya zvina vaidzi chiri mboso. Ndapro kuno tarudi. Akana kutodya. Ndada kuti ndi second azvidzora. Oh, tikati ndika makise umwe. Jira chimba nemazanda edu. Ah, jedze muna atimboiti chiharare chakadaro bodo. Wawanda furaji, wawanda drinki dinamvura bicha. Oh, ati jedze muna.
Tuita chui yakada chamba kuchechi kwake kumba wajiga oyo wajiga shepa wajiga fadi bana hey msa jaidzo nukudaro baby msa mbo jaidzo ingatichi kapu kapu uno zo aaa ijo jati fuli ano zo ema ama jipa dos mungu ziawa